Bombi. Yes, and the away. Oh, I want you to draw. oh, Right, story dari tinggi aku. pamusoro idare, pamusoro chief ngezi. Ini nemudzimai wangu mumba tichigarisana. Ndakatadzira nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akadzokera kumba kwawo. Adzokera kumba kwawo. Ndakatumawo munyai senzira yechivanhu chedu kuti anonzwa kuti chii chaitika kuti Tezvara atambire mudzimai wangu. Munyai wangu akati Tezvara wari kuti mudzimai wako haachadzokera pari zvino. Zvakare ndiri kuda rusambo rwangu rwakasara. Ndikakumbira vakanditorerawo picture yelist randakaroora. Vakatumira ndikaona kuti pakasara chikamu che $2,000 ndendakachadwa $3,500. Asi ndakateera nzira zvakare yechivanhu chedu ndikataura atete ndo nyaya iri pakati pedu. Akabva kwamutare wakasikotaurwa nyaya iyo kumba kwawo havana kuzondidaidza padare iri. Ndakatozodzwa munhu akuenda. Ndikazotora mwana asekuru uyai mundibatsire nyaya yangu, ndoda mudzimai wangu. Hazvina chakashanda. Dare rekupedzesera rakazovapo pamba ina naambuya nanatete. Ndichitarisira kuti vanhu ava vaizotigadzirisa mudzimai wangu, ndipiwe mudzimai wangu adzoke mumba. Zvinhu zvandakapiwa ndo zvandakashamisika nazvo. Nokuti ndakatarisira kuti mudzimai wangu ndiye ari kudzoka. Asi zvakabva zvaitika vice versa. Ndakapiwa dhora pakati penyaya iyi. Ini ndiri munhu akaroora mambo. Ndaitotarisirawo kuti mudzimai wangu adzoke. Ndakavaroorerawo ndikatobvisawo mari zviuru zvitatu zvamadhora, $3,400. Saka inini mambo kuya kwandava ndatoya ndichichema kuti mambo nditarisirewo nyaya yangu iyi, ndinoda mudzimai wangu. Ndatenda. Vatezvara tikanzwa mari sorry. Agara enyu magara zviri safe ya. Mukwasha ari kuda mudzimai wake baba. Ndo zvaari kuchema nazvo, ndo nyaya tiri kunzwa. Ari kuchemera mudzimai wake kutadzirana, ari kubva angozviisa pamberi kuti kutadzirana kungavepo. Asi ndaitarisira kuti mudzimai wangu anofanirwa kuuya kumba. Ndakazopiwa dhora kureva kuti igupuro kana kuti token of divorce. Parambana vanhu here kana kuti patadzirana vanhu. Pane dare here raitwa kuti vanhu tione kuti chinouraya imba yevanhu pautu hwavo chii. Vatete vari pasi kana mbuya varipi? Mbuya ngatigarei mudare. Ngatigarei mudare. Ambuya tisati taenda zvedu kuna baba vanozotiudza, nekuti baba tinotarisira kuti mumatara akadai ndiye munhu wokupedzesera. Munomuziva here muzukuru ari kutaura pamberi pedu apo? Akauya here kuzoroora mumusha? Tareini Eunice Tomati. Pandikuda kunosvika manje gogo ndepapo. Muzukuru auya nemurume wake mumusha. Ndoda kuroorwa gogo kana kuti ndoda kuroorwa vatete. Dare raitwa
pazoita zvipingirisho mukati mekurarama, nokuti ndokurarama kwedu tese. Hakuna mhosva ingaparwe neuyu yatingati ai yakanyanyisa iyi. Aiwa, mhosva imhosva, munhu akaroora wese, mhosva dzedu dzatinoparirana dzimwe chete. Yazoita kuti uyo mwana uyo azonzi ngaachitorwa aendwe adzokere kumusha kwaakabva. Mukuwasha ainge akatarisira kuti tinofanira kuenda mudare, maybe togara pasi, dare rotaurwa, tobuda nechisungo chekuona kuti izvo hazvichaita, wedu mwana taakutora. Pakamira sei mbuya? Iye akangosumuka wakaenda kumba nemanetsanerano yavaiitana nemurume wake. Mashure mekunge murume wake auyawo kwandiri vachikumbira ruregerero pane zvaakatadzira mudzimai wake. Tikaedza kuvagadzirisa, ndofunga ndichienda umba kwavo. Ndakaenda kanokwana rutatu. Musi wandazoenda kechi4 ndo musi wavazopanana gukuru. Nyaya yacho dairi yei? Sei uchimhanyira uda kutaura? Unomhanyira kutaura kumba kwenyuka. Waunenge uchitonga vanhu uchienda uchinotaura. Uchataura shungu yako yopera. Tokubatsira kana uchibatsirika. Taurai gogo, makaenda katatu kumwana muchigadzirisa imba yavo. Kechi4 kusika vazopanana gukuru. Handiti mapawa. Kureva kuti mune mashandira pasina. Handiti ndizvo. Mukadzi akazvitakura 9 manzi pakanzi pamuviri paparara, tinoti ashandira pasina. Mwari vatiseka. Handiti ndizvo. Ndochivanhu chatoda kushandisa, makashandira pasina. Tiudzei nyaya yacho kuti yaimbenge iri chii? Pamusoro nyaya yanga ichinetsa ipapo inyaya vangagone vakanditsanangurirawo, nokuti ndo vangatoziva nyaya dzacho dzese. Hamugone kupinda mudare kambuya ramunganoti masumuka 1 day maenda makurukura, rechi2 makurukura, rechi3, rechi4 vanhu vakutopanana gupuro. Handiti ndimanga muri mediator wenyaya. Chandiri kuda inini ndechekuti mungoti nyaya yakanga ichinetsa pakati pevanhu 2 ava mukutaurirana kwavakanga vachiita ndeyakati. Handiti mapawana matopedza tochidzokera, nokuti chandiri kuda kunopedzesera ndave kwachiri. Baba mukaona vakuzonogranda authority kana kupevha way yekuti mwana wangu ngaauye mumusha, panenge paine chiripo chatoda kuona kuti umwe neumwe aibata basa rake, ndokuti tibatsirike tigokubatsirai. Pamusoro nyaya yavainyanyonetsana inyaya yevakadzi vakawanda, nekwaakazoitisa mwana nenhau dzemari. Funga ndo nyaya dzatainyanyotonga kuti mari hadzisi kubuda, mari iri kuwandira kumadzimai kwavanobhadharira rendi, uyezve pakazoitwa mwana. Saka ndo nyaya dzavainyanyonetsana idzodzo. Okay. Ivo vane vana vangani? Havana mwana wese. Vagara makore mangani? vakatorana musi wa22 musi wa18 December 2022. So it's 2 point something years. Hapana mwana. Dambudziko nderei ratingazoti munhu mumba ane 2 years point something months wononzi havana kuita mwana nemudzimai, wozonoti tese tidaire kuti akazoenda kunze kwakanoita vana akanoita mwana, pafamba sei? Tinofanirwa kutanga tapafunga tese. Mbuya ndima ndinavo tese tinofanirwa kutanga tapafunga nyika zvainoita
ndiri kutaura mashoko anobatsira vaviri ava vari pamberi pedu sevana. Handiti paroorwa mwana akanzi aenda kumurume, the next thing vanhu vese kwaabva nekwaenda tinotarisira kuti panoda kuitwa vana. Handiti umwe mwana oramba nekuda kwaMwari, nokuti chipo chemwana chinobva kuna Mwari. Handiti ndizvo? Kana kufunga kuti tagarisa tisati taita vana, handiti icho chipo chaMwari chiri munzira. Haugoni kuita mwana nekuda kwako, hazvipe zvakaita. Handiti saka dambudziko nderekuti 2 years point pasina mwana, umwe obva afunga kuti ndini here, ndo nyaya iri pamuri pavanava. Murume akuexperimenta kunze kuti ndinobereka here, ko mukadzi akaexperimentawo kunze ikoko akabereka. Kodi chunhu kana riri dambudziko rikapinda mumba rinoda kubatana mativi maviri mbuya. Handiti kwakaenda mwana nekwakabva mwana totaurirana kuti muri kuona sei mbuya, makore awanda, 2 years mwana haakana, dambudziko nderei? Chimbobvunzai. Tinogona kufunga isusu izvi, ivo vachironga kuti tichazoti toita mwana kana after 5 years. Ukatarisa kuvarungu ndotsika dzavo, anogona kuita 10 years asina ndingachikudza kuti tichazoita mwana. Handiti saka vanogona vana vedu vatiinavo vaine urongwa hwakadii hwakadaro, noti chirungu chapinda muvanhu. Handiti mapawa. Saka ipapo gogo toda tichipanzwa kubva kwavari. Customary law iyo irapo necertificate rirapo, ahirambidze murume kuita vakadzi. Mazvinzwa gogo? Saka ukauya kuno uine nyaya yekufunga kuti murume apara mhosva kuti anyenga umwe mukadzi kana kuti atora umwe mukadzi, kudare rino iri anenge asina kupara mhosva. Chinhu chinodiwa nedare rino iri manje ndechekuti vakadzi vacho tiri kugona kuvachengeta here. Handi mapanzo harina kutisiya, rati zvawamutora wasuma here kana ari mukadzi, wamusuma here kune mukadzi aripo pamba kuti amai ndatsvaga umwe mukadzi, wobva wabata mombe yako. Handiti ndo zvandafunga mai mwana, ndine urombo zvikuru. Iwewe kana nguva yedu ichizokwana yemwana, hana nekutsvaga kuti hama dzinyarare, ndiri kutoona kuti ndaita mwana. Saka dambudziko zvichida rave nyore kuti tiritsvage kuti riri kusaidi rii. Handiti ndokunge mwana wacho nari wake. Kune mamai akamirira kunzwa kuti vari kuchemera mwana vobva vakupa mwana wavo. Mubate mashoko andiri kutaurirai pano kuti hatigone kuuraya chunhu pamusaka pekushandisa hasha kuti mwana azotadzirwa azodini dini. Mhosva dzinobhadhara. Munhu kana apara mhosva kumudzimai wake hakusi kukudza kurambanisa vana kana kuperekedzera kurambana kwevana. Tinoperekedzera kugadzirisa panenge patadzirwa chekutanga. Handiti zvawatora kwakunobereka kunze kana uchibereka kunze kuratidza kuti hautori nehanya yekugadzirisa problemu iri mumba. Handiti saka tiri kuda kuenda kana mauya dai muri manga mauya pano taitanga kuchimuudza mukomana kuti aiwa zvawakatora umwe mukadzi waifanirwa kunge wakabhadhara mukadzi mombe kumusuma. Ndakuda kukudza musha wangu mai mwana, tiri tu zvaramba zvandifungidzira ndikatora umwe mukadzi nokuti ndakazodai ndikadai. Dambudziko muchikurukura nezvaro. Handiti panoda kubhadharwa podi pobhadhara. Chii chakanetsa vatete mumba kuti muzotosvika kuti murume
tambodzokera here, nokuti iwewe semudzimai arikuda kutorwa nemunhurume wawasangana naye mukadanana mosvika pakunosairirana, vese ava havange variko, mune muri tu ndiwo zochiti ndari kuda kurogwa newe. Baba voreva pfuma yavo, mukuwasha obva abvisa pfuma, iwewe ndiwo unenge wakatungamira nyaya iyoyo. Handiti wapowa kuti mukuwasha azoenda mumusha anoroora, baba vabvume kuchaja pfuma, ndiwe unenge watungamira nyaya iyoyo. Saka tiri kukupa mukana kuti utiudze kuti tione kuti chawakazodzokerera kumba iwe chainge chiri chii. Inini ndofunga nyaya yangu inotangira pekutanga. Tichitanga kusangana nababa, vakataura ivo vanga vakamborora mwe mudzimai wangu ainayo yokutanga vakasiyana, vachiti vane vana vavo vaviri. Ndo kutanga kugara kwatikatanga kuzivana, tichinoona vana vaivaya vaviri varipo. Tisingazive zvakare kuti mavambo anga atori ekunyepa. Pakaenda mudzimai yokutanga, ndofunga akaenda pavakamboenda vakanodzokera vakambonosangana zvekare. Vabva vanozoita mumwe mwana. Maziviro andakazviita ndezvekuti tatorana, tatoroorana, tatomumba, tichitanga kugara tese. Vakauya kwataigara, ndobva vatanga kuenda kumba kwana mai nababa. Vakasvika ivo nevana vatatu. Vakasvika vakataura kuti ndakuvenzirai mhuri yenyu. Mwana wenyu ndiye ari kutadzisa kuti inini ndichengetwe nekugara nevana vangu zvakanaka. Ndokuziva katakaita kuti vana ava vatatu. Ndobva ndataura ini nababa ndikati inga patakasangana vana vanga vari vaviri. Kumwe wechitatu akazobva kupi. Vakambotanga vachiramba kuti wechitatu hasi wavo. Dzamara vazotaura kuti tanga tasiyana, asi pandakazombodzokera ndikanovaona tikazosangana, ndofunga ndo pakaitika mwana wechina. Tichigara mukudaro nemumwe wangu. Mumwe wekuti waigara uchiti ukabata foni yake, nasi uri kusangana mufoni muna Stella, nasi mufoni muna Mambo, mangwana mufoni muna Rumbidzai. Tichitanga kugara mwedzi 6 months idzodzo dzekutanga. Ndofunga tine patakambonetsana, vakandibata vakandirova. Zvapera mukudaro, vachingoita zvekudaro. Takatomboenda kuchipatara kanenge kairi katatu, tichinobayiwa. Ndikavaudza kuti inini handisati ndakambobvira ndakabayiwa majekiseni ezvirwere kunzi chiuyai tese. Atiri kuenda takunobayiwa taneni. Dai muri mumwe, makwanisa kuzvidzora. Makwanisa kuva munhu ndokuti tisazosvika pakunzi mangwana tise tava kurwara nechirwere. Takagara. Irisati rambopera gore richinopera, richinotanga. Ndo pakafonwa foni yavo musi wavaenda kubasa. Ndobva ndadaira foni yayo. Saka mukudaira kwandakaita foni mudzimai vakataura kuti ndoda kutaura naEvidence. Ndobva ndati imimi ndimi ani? Ndobva vandibvutira foni zvikanzi wakatanga kudaira foni yangu rini? Munhu wandinoita naye madhiri. Saka panyaya dzefoni vane foni yangu yavakambondipwanyira. Mazuva avainetsana neni vakupwanya foni. Ivo vanga vakandipa yavaishandisa. Ndobva vazotenga imwe. Saka yavaishandisa yanga ine macontacts avo ese neemail one. Mune yavaishandisa yaiva nesame email. Saka macontacts ese avaisa kufoni kwavo aya aisvika kufoni kwangu. Namba dziye dzakafona dzaiva mufoni mangu. Ndakavaperekedza kuenda kubasa ndichiti kufonerai munhu wenyu madhiri uya tinzwe kuti madhiri amunawo ndechii nemunhukadzi. Vakaramba, vakakwira vakaenda kubasa. Nefoni yandandinayo ndakasara ndobva ndashandisa ndobva ndafonera munhu uyo. Ndobva ataura kuti ini nditori mudzimai wavo ndinogara kuHarare. Nditori nepamwiri pavo pane 2 months izvezvi. Ndobva ndati alright pakanaka. Ko imi madi mauya kuno kuEvidence anogara kuNgezi. Dai mauya tasangana, tazivana nekuti ini ndiri mudzimai wavo anogara kuno. Imimi muri kugara kwamuri hatisi kuzivana. Pamwe tese tiri kunyeperwa atibudira pachena. Saka ndofunga vari kubasa vakafonerawo mudzimai wavo vachikumbira regerero nekukumbira masori. Mudzimai uya anga ane namba dzangu saka akangondiforwardira mameseji aya vaitaura kwavari vese vachikumbira sori munhu iyeye handimuzive handina mukadzi. Ini ndakangomuforwardirawo mameseji emasori aiuya kwandiri. Ndobva ndasiyana nazvo. Takagara tichinesana nababa vakatanga ivo vachingobuda nekuenda. Dzamara tashedza gogo pekutanga. Gogo vakauya vakatigadzirisa. Ivo ndobva vataura kuti inini mbuya. Ipapo pakauya gogo. Vakatobuda musi wacho na vachizoti gogo vari kuuya kumba. Ndobva vabuda ndobva vati ndine shamwari dzangu dzinoda kundidirira fuel ndiende kuHarare. Pane zvimamachines zvekumakomba edu zvatiri kuda kunoita sei? Zvatiri kuda kunotengerwa. Ndobva vabuda ndokati asi gogo vari kuuya nhasi kuti vazotigadzirisa.
ndobva vabuda ndobva vaenda havana kudzoka kumba. Chavakaita vakandifonera manheru nefoni imwe zvikanzi foni yangu yatopera moto ndasvika kuno kuHarare foni haisisina moto inini handisisina mari yekudzokesa. Vanhu vandidirira fiwo vataura kuti mumwe akunorara kumba kwake mumwe akuenda kupi. Saka inini regai nditsvage mari yekuti ndidzoke ndinogona kusvika manje ndokutoregedza kubatika kwavo. Vakazouya mangwana kuseni ndikatorara kumba nana gogo inini andorara ipapo hope dzangu hadzina kutombouya. Ndofunga dzakazoita zvekuzondiba kuma2 tarara nagogo ndovakazondisimbisa kuseni. Vasimbisa kuseni vakazosvika kuma12 ndiri kubasa. Ndobva vakazonotora gogo kumba ndobva vauya vese. Tikagadziswa nyaya pekutanga vakati ivo vakamirira mwana kuti azvarwa. Mwana kana azvarwa vachangosapota mwana kumba havachadzokera. Gogo vakati sarai mugare zvakanaka musarai mugare munyararo. Hapana kuita runyararo nekuti vanhu vaifonerana ndiripo vachidairana ndiripo. Dzimwe nguva ndotomboona foni ndiripo. Dzimwe nguva vofonerwa naamai vemusikana ndiripo. Vachidaira kuti ndazoenda kumwana musikana ndamusiya ari right zvake. Ndotombovati asipo munozviitirei zvekudaira inini ndiripo dai makwanisawo kuti munoita zvinhu zvenyu kunzewo zvinhu zvinenge zviri nani. Takagara baba havana kuchinja vaitobuda mazuva eofu vachienda kunorara kumba kudzamara mwana uyo azvarwa. Mwana paakazvarwa vaitobuda zvekare vachizodzoka mazuva eofu apera vachinorara kumba uku. Ndikati makati manga makamirira kuti mwana azvarwe ko makadii kuita sezvamakataura pekutanga mwana akazvarwa. Ndobva vatanga kundiudza kuti ungarwadziwe here iwewe nemazuva mashoma ndingabuda pano inini mazuva ose aindichigara ndiri pano. Pana uya here kuzokunetsa pano pamba pako wadi waramba wauya wari wangoramba wakangodzikama uri pano zvevanhu vekunze voita sei mosiyanana. Ndikati asi maitiro enyu inini handisi dombo ndiri munhu. Dai mangoti kana mafunga zvekuda tese munongotora tese togara. Kana mafunga kuti inini hamuchandida mobvisa inini mogara nani mogara pane kuti inini murambe muchindiita kuti zuva nezuva ndigare ndiri mukuchema nemukushungurudzika. Takagara baba mari yakazopedzisira yakusakwana. Isisakwana mariya baba ndaivabatsira nemari yangu dzimwe dzenguva. Kumba kune vana vai vatatu ndaitotumira mari yangu. Mumba medu ndaitenga ndini chikafu ndaiisa ndini mabills ndaibhadhara. Asi mufoni mababa vaiona vachinzi zvoni kuno kumba hakusisina magetsi votumira magetsi votumira mari yerent. Ivo mari yavo ikapinda haichabuda mumba yakuperera kunzi ndine chikwereti kwaningi mumba inini ndindakumira sababa ivo vachichengeta vana vari kunze. Zvisinei mumwe musi mudzimai mari yerent ndofunga yakatadza kukwana mumwedzi iwowo. Ndobva vasendera mameseji vakuda mari yerent. Vachida mari yerent iyai vakauya kwandiri havana kundiudza toda mari yerent. Mwe wangu ndipo kamari ndine zvandoda kushandisa mari. Ndikati kuda kushandisa izvi kandoda kugadzirisa mota kana ukandiwanira uchero $200 ndokupa. Ndikati pane munhu ane mari yangu ada kutondipa maima ndikakuwanira indokupai. Ndichingoti hamene chii chakatondiita kuti ndaida kushandisa foni yavo ndisendere munhu wandaida kuchinja foni yangu yanga akafa meseji. Ndabata foni yandikuona meseji mudzimai yanga akasenda meseji yekuti kunoku ndakudoda kutobviswa pamba nenyaya yemari yerent. Ivo vanga vakapindura vakati don't worry mari ndiri kuiwana manje ndiri kukutumira. Ndikavati saka mari yamakamirira kwandiri ndiyo here mari yamukuda kutumira kune mumwe munhu. Mari inini yandikuti ininiwo ndiri kumuka pano ndichishanda ndikuvavarira kuti tidye ndikuvavarira kuti magetsi avapo ndikuvavarira kubhadhara mvura ndikuvavarira kuti vana vadye. Vamwe varuko muda kutora futi mari iyoyo kuti mupe mumwe mudzimai ari kunze ko adi azvishandirawo semashandiro andiri kuita awana mari yake pane kuti agarike achidya mari yandiri kushandira inini. Vakavaona kuti mari haisi kubuda. Pavakaenda kubasa ndiri kubasa kwangu vainditumira mameseji pafoni vachiti mari wazoramba nayo here. Ndikati mari handisi kukupai. Pavakadzoka kumba manheru vakatosvika inini ndakarara pamba pasofa. Ndobva vasvika ivo kumba vakasvika zvekuma8 kumba. Vasvika kuma8 vakasvika vakagara vakati rega tichitangidza nyaya yedu yemari. Saka amai mati mama sikundipa mari. Ndikati aiwa mari handichakupai. Kana iri yekubhadharira mumwe munhu rendi ina handina mari yandinomuka ndichishandira kubhadharira mumwe mudzimai akaita senyu. Ngangomuka angozvishandira semashandiro ari kuzviita azvibhadharire mabills ake. Kwete ndokupai mari yekuti mukupota muchibuda muchienda kunoshandisa kunze. Hazvisi kuita. Takagara takadaro baba vakataura nyaya. Zvikanzi uchiri kuida here imba iyi kana kuti hauchaida. Ndikati kana imba ichiparara nekuti ndaramba kupai mari yangu ngaiparare. Zvikanzi kasika kubuda uende kumba kwenyu. Dzanga dzatova kuma8. Kasika izvezvi kusumuka uende kumba kwenyu kana wati imba uchaida. Ndikati rega ndisumuke ndibude ndiende. Mirai nditore mauniform nehembe
dzekuti ndibude ndiende nadzo mangwana ndiri kuenda kubasa. Zvikanzi hapana chauri kubuda nacho muno. Kasike kubuda uende. Avo vakutondibhutsura. Ndakutopushwa. Ndakutorohwa mabhutsu. Ndakubuda panze. Ndabuditswa panze ndaenda. Ndakafamba kuenda kumba kumapasti 9 usiku. Ndikasvika kumba. Ndisina changana ndinacho. Ndasvika ndanoka kumba. Baba ndipo pavakabuda vakati ko chii chanetsa. Ndakangovatsanangurira muchidimbu. Ndobva ndavati inini handina zvekushandisa mangwana ndiri kuenda kubasa. Saka dai mandibatsirawo ndakwanisa kutora hembe dzangu semunhu hanzi dzokerai kupi? Dzokerai kumba kwenyu. Baba vakafonera munyaya vakati taurai naSandra ane nyaya yake yadzoka kuno. Ndichitaura nemunyaya wangu akatoti vatondifonera kunoku vakati vari kuda kutosheyana zvinhu. Hanzi tanetsana kuno dai mauya titosheyana zvinhu munhu adzokera kumba kwangu. Ndiwo mashoko akataurwa nemunyaya. Ndakanotora munyaya ndikasvika kumba vakagara ndikarongedza nhumbi dzangu ndikadzokera kumba. Zvekare gogo vakadzoka vakamira nesu vakatigadzirisa zvekare. Ndikadzokera mukati memba yangu. Ndisati ndatodzokera kuya baba vaiuya kumba. Ndofunga ndaitoita musikanzwa. Vaitouya ndotovapa chikafu inini. Dzimwe nguva ndotovatorera mari vachiti handina mari ndovapa mari yangu. Vachiti handina fiwo ndovapa mari vodira fiwo mota yekufambisa nemota. Kumakomba kwangu kune mari yakati yashota ndovabuditsira mari ndovapa. Izvo ndisingazivi kuti mazuva andiri kumba mudzimai wavo uya vakatomutora akauya kunoku vakamutsvagira kuno kwekugara. Chakazoita kuti ndizive ndichidzokera kumba. Ndakasvika kumba kusina magumbezi, kusina pilo, kusina chibed cover. Chibed cover changa chitori changu chandakabva nacho kumba cheusikana. Chandakasvika chisiko kumba. Ndasvika kumba ndikati ko muno mamuna magumbezi hamuna. Zvikanzi ndakaenda nawo kumasowe. Ndikati masowe akuenda kumagumbezi matwin 1. Zvikanzi ndakaenda nawo kumasowe ndakazonomasiya kwababa. Hanzi kwababa ndichazonomatora. Ndikati alright pakanaka kana muchazonomatora. Ndichinodzokera kumba uye musi wandakanodzokera kumba uye ndakasvikonosangana nemwana zvaitumirwa kune mumwe mudzimai wandasingazivi wechifundo. Akatumirwa kumba akauya namai vachona. Musi wachona vakatosvika vese bhozi vakazozonditora kumba dziri kuma1. Vakasvika vese nemota ndakazosvika vava kumba ma1 dzeusiku. Ndiva ndasvika chinzi mune munhu mumota auya nemwana wandakaita namwana naye. Mwana wachona angada kutonosvika ma4 years gore iroro. Ndobva ndatambira mwana uya akauya mwana. Handina zvandakataura. Semunhu anga ari musi waanga achangodzoka mukubva mukunetsana nedzimwe nyaya. Ndakangosvikotambira nekugamuchira mwana. Ndikatambira mwana ndikagara nemwana. Ndichichengeta mwana. Mwana ndaitengera chikafu. Mwana ndaiita sei zvese. Mwana ndaitengera hembe. Ndichigara nemwana mumapandamuka ndichienda kubasa. Ndaitsvaga munin'ina wangu kuti auye azotora mwana kumba. Aende vanosara mwana ari kumba. Achiwana pane vanhu vanosara vachimuchengeta zvakanaka. Nekuti mwana haasi wangu. Kamisa munhu asingazivi anogona kutuka zvimwe zvinhu. Ndaitopa mwana kumunin'ina wangu. Munin'ina wangu dzimwe nguva ndotombomupa $30. Achienda everyday achinotora mwana. Mwana achisara kumba kuna namai nababa. Ndokwaisara mwana. Zvisinei murume wangu haana kuchinja. Haana kurakidzawo kana kuti mukadzi wangu ane chido. Zvakaramba zvakadaro. Musi wavakabuda vari paofu ndikati nhasi ndimi muchasara nemwana sezvo nhasi muri paofu. Ndiri kubuda ndiri kumhanyira kumakomba asi ndinodzoka imi musati mabuda kuenda kubasa. Ndikati aiwa pakanaka. Vakabuda. Nguva dzangu dzekuenda kubasa dzakakwana. Ndikatobuda ndikaenda. Ndobva ndavafonera. Foni haina kudairwa sekudaro. Kusvika kumapasti 9 ndokuzofonera munin'ina wangu ndikati inonotasa mwana kumba pamwe atomuka ari kuchema nekuti baba vachona havasati vadzoka. Akaenda akanotora mwana akatoona mwana amuka kutochema rega mumba. Akatora mwana vakaenda kumba. Ndaramba ndichifona ndaona foni iri online ndatangoti musi kundidaira asi muri online 1 matimi muri kudzoka manje mwana mazodii paina achida kuti musara nemwana. Ndobva ndakapindura nemudzimai uyu kuziva kuti mudzimai akaunzwa kuno ari muarea imwe chete nesu. Akandipindura akati baba vari kuno kana nguva yavo yekuuya ikoko yakwana vachazodzoka. Ndikati ndandichida kuti vasara nemwana imimi ndini ani. Zvikanzi inini ndini maitadiwa mudzimai wavo. Ndikati alright izvozvo handina basa nazvo asi dai mati vauye vazouya kuzoswikerawo nemwana nhasi. Zvikanzi vachauya ikoko kana nguva yavo yakwana. Zvisinei vanombopedza 1 hour vakabva vatosvikawo kumba. Vavadhiraivha vatosvika kumba. Ndikabva ndati makatounza amaitadiwa kunoku vari kunoku. Saka ndiko kune magumbeze nepilo nechibed cover ndiko kwazviri. Ndobva zvikanzi kana vauya kunoku mwana ari kurwara saka ndakavakumbirira kuti vazoshandirwa ndo zvega zvavakawira kuno. Handina kuda kunetsana navo zvakawanda. Ndakangosiyana nazvo sevanhu vangu vachangobva mukunetsana.
ndikabva ndanyarara zvekare. Mukugara baba vaingoti vakafonerwa kunzi mwana ari kurwara variko kuno vakabuda mumwe musi mumba takangogara so vafonerwa tikandafonerwa mwana ari kurwara vakabuda ive kuma8 ndobva vazodzoka kumatumbu vachitondisiya ndakarara nekamukacho kadiki kune kumwe kwekuti unonzwa bhera rorira vachindisiya nemwana mudiki wavo wandaigara naye vachibuda vachienda vachidzoka ndiri tanzwa zvekunzwisisa mabasa ababava nemaitiro avo zhazha pavainorasika maybe ndepekusakuchengetai kana vaitadza kuchengetai but isusu kana maya makateerera urongo hwangu paurongo hwenyaya yacho yekuti munhu kana azoita vakadzi vake handiti hwekuti haazokwanisa kuvachengeta hapana mukadzi ari mumba haazokwanisa kuudzwa handiti kuratidza kuti vakadzi ivavo vanenge vasiri vakadzi vekunzi vari kudiwa nemunhu handiti rina manyanga ari putirwa hakuna mukadzi muno umwizoso tikamiswa apa so mungatozoshamisika kuti mambo wangu achititonga nyaya iyaya heya vane 10 vakadzi handiti mapawana but chinoita kuti vasaite muromo 10 madzimai iwayo inhau yekuvada sevadzimai ani ako uyu achiziva uyu uyu achiziva uyu uyu achiziva uyu achiziva uyu vobva vazivana kuti tese tiri madzimai 10 pana baba handiti ini pandinoda kuti ndiende ndepekuti baba vamhan'ara nyaya yavo vachiti ndiri kuda kuti mudzimai wangu adzoke handiti wapawana ukazvitarisa zvichida ndiwe 1 mukadzi akaroorwa pavakadzi vese vangu ndiwe waanototi kana akabvunzwa kuti mukadzi wako ndiani ndiwe handiti wapawana but pane paari kudii pari kunorasika tsoro mukadzi ukaona achikuchengetera vana mukadzi yakanaka zvisingaiti chengawo semanhanga hapana risina mhodzi ari kungotambira achikuchengetera vana achidini dini tinoda kuti tiende pekuti dambudziko nderei wane nguva yakareba sei wabva kumurume wacho 4 months varume havadi kuchinjwa sehembe kana zvisimo muupenyu hwavo handiti imimiwo kuti hamufanira kuchinjwa sehembe handiti but chinhu chakakosha kana kuti chakanaka vanhu pavanoparadzana nenhau yeidzodzi dzakadai dzemusha idzi mufanira kutaurirana kwete kuzonotangira pakungononzi wanzwa zvavataura vanhu ndakazongoona gupuro haana kutaura kuti takambogadziriswa kekutanga tikagadziriswa kechi2 tikagadziriswa kechi3 tikazogadziriswa kuti kechi4 pano ndo pakazoya gupuro saka totodzokera futi kwaari zvakaitika here shamwari zviri kutaurwa izvi pamusoro idare zviri kutaurwa naadzimai vangu izvi kuti adzimai vangu kutaura munhu akanga achikuyananisai matadzirana pamusoro edare zvakakonzera kuti mumba medu muve nematambudziko munhu pachivanhu chedu kana uchinge waroora unotarisa kuti munge muine chiwaraidzo muine mwana ndo zvinhu zvakaita kuti inini ndipoye ndibude umba ichokwadi
ipapo ndinogashira mhosva yandakatadzira mukadzi wangu yekuti ndinobvuma kana kumuripa nemhosva iyoyo. Wongu mumba vanhu vanotadzirana, asi hazvisiri izvo zvandanga ndakatarisira. Indanga ndichitarisira kuti mudzimai wangu adzoke. Muri kunzwa vedare, isusu vanhu vaviri vatatu pa100 vanodayira kuti ndatadza. Vazhinji vese angaitokakarika kutsvaga kuti abudei asina chaatadza. Mbuya vaviri vatatu ipo muno matiri tikatongwa nenyaya dzakadai 3 chete pa100, 97 vese vanenge vachiramba kuti inini zvarutaura uyo ari kubvuma kuti ndakatadza. Ndiri kukumbira mudzimai wangu kuti auye adzoke kumba. Saka toda kubvunza Sandra, hatingabvunze baba. Baba ndo vakabereka Sandra, handiti? Vanorwadziwa nemwana wavo, havana kwavangamurambire. Nyangwe dai ndanga ndirini handingarambe mwana wangu, handiti? Bati Mukwasha auya iye zvino akazvirereka. Isusu kazhinji tinotarisa kuti munhu haangauye pamberi pamambo kuzotaurira mambo kutamba. Mwana uyu kana iye akapoya achitsvaga mwana, ari kuzvifunga here kuti mudzimai wacho iyeye anogona kudzoka akasaita mwana wacho? Kana kuti akazvifunga here kuti mudzimai wanhasi anogona kutoronga family planning achiona kuti ane 3 kare vana, ndoita wechi4 bheta timborera varipo vacho. Zvinoitika kuvanhu vatiri kurarama navo mazuva ano. Sandra, wamunzwa evidence zvaari kutaura? Ari kutaura pameso pababa vako nambuya. Mai varipi? Muruzinzwa here mai? Tinoziva kune guru rekubereka rekuti mwana kana akataura kuti ndanzai kana kurara murari, but wama muchida kuti aitirwe izvozvo ndiya. Muchiona vanhu vari muno tichitaura ndakazopa mudzimai mombe kumutenda kuti wandiberekera, but kurwa hakupere mukurarama kwevanhu. But chatinoda munhu ngaatsurike achidayira. Munhu akakumbira ruregerero kazhinji mudare ramama, isu tinomukumbirirawo kuti vadiku haana musha izvozvi kubva kwaita mudzimai wake mumusha. Taure nyaya dzekutamba, haana musha. Zvaasina musha akafunga pakupedzesera kuti hapana kwandiri kuenda, regedzai ndiende kupi? Kumudzimai wangu. Handiti mapo ndo panosungisa baba kuti baba ndiri kuda mudzimai wangu. Ukaona wadaro wapererwa kusvika pekupedzesera, handiti mapanzwa kudarira chivanhu. Ukaona wasvika ipapo, isusu sevatongi ndobva taona kuti Mukwasha apererwa, azodzikisa pfungwa kusvika pekupedzesera kuti achiisa nyaya yake kwaanofunga kuti baba dai vandinzwa kuti ndiri kuda chii? Mudzimai wangu. Mudzimai uyo isusu kana takumutaurira handiti ndewake.
zvichida waari kusiya mumba achienda kune imwe imba handiti, but waendako kumba kwacho kwawaendako ozonochiona kuti no hapana zvandiri kuita. Saka kana munhu akurumidza kudzoka, kufunga kwedu muridzi wenyaya ndiye muridzi wayo. Sandra, murume wako ari kuti ndiri kuda mudzimai wangu kuti adzoke kumba. Kana pane pandakatadza, ndinofanirwa kuratidza mudzimai wangu kuti shuwa sori ndakatadza. Haisi nyaya yababa, haisi nyaya yamai. Kutaura nambuya kuti ndiwo bedzi munhu anogona kutaurika naye nyaya dzatingakurukure munyaya dzakadai, asi muridzi wenyaya ndiwe. Evidence afunga kana kuti afamba aona kuti aiwa howa haisi nyama, unotoita kumera, nyama haimere. Endi ukanzowanaka howa unganake zvinenge haukunde nyama. Kana wanga usati waamune dzimwe pfungwa, kana kuti waane umwe munhu wafunga kuti ndakamuti ndafunga kuti ndizorodze pfungwa dzangu ndiri pauri, mukana wokuti udzokere pamba pako nemurume wako uripo, nokuti ndiye auya ka. Ndofunga pekutanga ndakavaudza baba kuti inini kukuregererai ndakakuregererai. Ndofunga pekutanga ndakavaudza kuti kukuregererai ndakakuregererai, asi kudzoka kumba handisi kukwanisa kudzoka nekuti zvinhu zvacho zvavapo handikwanisi kuzvitambira. Ndakagara navo ndofunga kuti ndingati ndichadzokera ndopinda zvemumba musha wakadai kuti nditi pavachati vakubuda ndikwanise kuti ndikuvatrusta baba vari kubuda vari kuenda kwakati. Saka makavaregerera ndobva mavanama negupuro. Kusiyana bude zvakanaka ndakaona kuri kwakangonaka nekuti vanhu vazosiyana vaitirana zvakashata. Ndoda kuenda panhau yechivanhu chedu. Kana ndichinge ndataura nababa, isusu sedare, kana munhu akauya achichema tinomubatsira kuchema, asi anochemerwa ndiwe muridzi, ndiwe unotipa mhinduro mukuwasha nhingi murume wako achinzwa. Ini pandanga ndoda kuti ndichienda ndipana baba kuti baba muri kurinzwa here dare ratinaro pano, mungati nhasana kuenda kubasa kuenda kudare kwachina nhachanambotaura. Aiwa munotaura, mwana ndewenyu kana kuti vana ndevenyu. Nyaya yatiinayo pano mainzwa kutanga kwayo nepatave nayo, kuti tiikurukure, kuikurukura kwokuti zvichida dzimwe nyaya mune muchiita dzekungouya muchizoudzwa muri kwamunenge muri, moshaya nguva yekugarisa vana pasi muchitaura navo. Zvino apa taona kuti pana mbuya vaibuda vachienda kunokurukura nyaya dzacho, handiti. But pane patichauya pandoda kuti tinge tiri kudini kukurukura nezvazvo. Nyaya muri kuinzwa, munotiwo kudii nayo semubereki. Pamusoro ichi ndangoti chinhu chandingada kubvisa mupfungwa dzaevidence ndechekufungidzira kuti ini ndini ndakatora mukadzi wangu. Kubvira nekubvira ndofunga vanhu vaigadzirisa nhau iyi manzwa magadzirisirwo ayaiitwa nevanhu vachiverenga kuti zvakaitika kangani. Kusvika iye evidence pachake auya kumba, handina kumudzivisa
nokuti ndaiziva kuti mukwasha akaita sei akaroora ende evidence ndotomutora semwana wangu. Asvika ndakaedza kutaura naye ndichimubvunza ini kuti chiri kunyanyonetsa chii kumba kwenyu. Akatsanangura zvaakatsanangura, asi muromo wandaigara ndichitaura kubva kune vakatanga kugadzirisa nyaya iyi kusvika kune vakapedzisira waive uri muromo wekuti iwe evidence munhu anopedza nyaya iyi ndiwe naSandra. Even mukauya pakati peusiku nyangwe kuseni kwakadii nyangwe nguvai muchitaura kuti tawirirana taakuda kudzokera kumba kwedu, handina problem. Saka zvino hazvo zvinhu zvingandishungurudza kuti azoukwirira dare ini, asi evidence anonyatsozviziva kuti muromo wangu kubva pekutanga kusvika nhasi uno ndiri pano ndowekuti nhau yake naSandra vakangowirirana anytime vanotorana vachienda kumba kwavo. Ini handina dambudziko nacho nokuti ini handisiri ndiri kunogara imba, asi chinozondirwadza ndechekuzoona mwana achiitwa punchbag. Uyezve munoziva mararamiro ari kuita vanhu mazuva ano. Vamwe vari kunwa mishonga, vamwe vari kungourayana mudzimba imomo. Chinozondirwadza ndechekuti ini ndinenge ndaakuzoshota kumba kwangu. Asi panhau yekuti vangagara vose vangadii kuwirirana kwavo, ini handina dambudziko nacho. Aiwa, zviri kunzwika. Tese tiri mudare tiri kunzwa mashoko. Shoko harisi ramambo ega. Shoko kana tiri mumatare amambo, vanenge vachinzwa tinenge tichinzwa, vanenge vada kubvunza mibvunzo vanenge vada kubvunza mibvunzo. Sandra, mashoko apabaukwa akanaka zvisina. Nyaya iripo ndeyekuti nyaya kana kuti upenyu muridzi wawo ndozvavari kutaura. Kana ndiri ini hangu Sandra naEvidence vakati vawirirana, inini semubereki handina dambudziko nazvo. Kureva kuti nyaya ndeyaSandra naEvidence vari tu. Evidence uri kunzwa here nyaya tiri kukurwa kukurwa nemudzimai wako? Ya, ndiri kuinzwa. Unoti kudina? Ini mambo wangu, ini mudzimai wangu ndinomuda. Pane zvandakamutadzira kana akasununguka kuti ndimuripe, ndinomuripa nechikonzero chekuti ndiye wandinoda. Kana mukadzi wangu ndakamutadzira, ndakasununguka kumuripa, kubvuma kuti sorry ndakakutadzira, nokuti ndiye wandinoda. Hatisirisu tiri kutaura. Panguva yatakagara pano iyi muupenyu hwenyu, kana makazogara, inguva yamunofanirwa kuita bear in mind kuti chii ichi chinokupai kurarama kwamangwana. Ndaona vamwe mbuya vanga vari panapa vachiti iwo ndakazoenda kumba kwemunin'ina, ndaona kuti
apa hapana kumira zvakanaka kurogwa nekudini dini. But murume watanga tichidzidzisana naye pano munhu mukuru kwatiri, asi tichimuudza it's too late. Akagara nemukadzi 42 years 42 years kwaanga akutizirawo akusiriko. Ndo zvakafanana newe, murume wako anoziva machallenges enyu, iwe uchiziva machallenges enyu zvekare. Kufunga kwedu anenge ari nani pane umwe angavepo kana kuti angazouya unotozodemba kuti evidence wangu aitenge ari nani because ndaenda mujaira ndaiziva unhu hwake. Ndiye ari kukumbira ruregerero pamberi pedare ramambo kuti mudzimai wangu kana dai zvaibvira ndabvuma kuti ndakakanganisa, kana ndichiripa hangu ndinoripa mhosva yacho kuti nditore mudzimai wangu. Baba vari kuti vari vaviri vakangowirirana bedzi, ina handina problem nazvo. Evidence mukuwasha wangu, mwana wangu wandinoziva akandiroorera, handiti wapora. Baba vangaziona anenge atarisa kumashure kwese akaona kuti kunenge kuri nani. yes. Kudai kwanisa kumuteera, but iye chataingoda kungoziva kuti iye angada muri pane muripo unenge muripo uchatiudza futi kuti anyazoona pane zvaaona here. Evidence muono kuita vamwe mudare vachitanga naSandra kuti Sandra, kuona kwatiri kuita murume uyu kana ane zvimwe zvose zvaakamboita muupenyu, handiti pane paunoona kuti zvimwe zvese ndakaita but makuwa, handiti mapowana mukufamba kwatinoita ndisu varume vacho, handiti unonyatsoziva wega kuti apa hapana zvandiri kuita, handiti mapowana. Kwanzi nemuoni nemutongi umwe vari kuona senge kutaura chokwadi murume uyu kana akamboita chakaipa kana kuona kwevatongi kureva kuti umwe wenhamba 2 kuona kuti ukaona munhu vakukwira kubva kutefu uko, nokuti ini pakuzopedzesera chandaizongoda chete mudare ndechekuti mutezvara haiswe kudare nemukuwasha, ndiri kuda kuti udai kuna vatezvara kuti baba kuzoona ndokuendesai kudare, ndakanga ndakukuendesai kudare kuri kwokuti ndakanga ndapererwa ndashaya zvekuita, ndikaona kuti baba ndiwa ndogona kunotaura navo mudare, handiti pfungwa dzedu mukurarama kune vangauya nemazano anofunga kuti yakanaka yakadini dini, but kana asingabve pasi pemwoyo wako shanda nako upenyu muridzi wawo chave chigondora chachimombe, handiti wapowa. Ndiwo wakatarisirwa nedare kupedza nyaya yatiinayo muno, mapedzero aunenge ako iwe inini hangu zvakadai shava mambinge muchida kutaura. Zvakanaka kuti anodzokera kumba kugara kwevanhu, asi mufana kunge ndiri waridhistere paakazosvika kutesta kunotsvaga mumwe mwana kumwe kusaidhi akanga vagara nguva yakareba zvakadii 2 years
2 years ndobva afunga unotesta kutsvaga mumwe mwana kunokusaini. Musikana uyu kana ndabata zvakanaka ataura iye kuti ane vana 3 vaakasvikogashira samai, akazouya zvine wechitatu wechina wakambenga vachinzvenga vari kuHarare akasvikogashira futi samai. Hauna ndinoda kubvunza mufana wangu, wakambozvikudzawo here izvozvo? Mukadzi anokugashirira vana iwe usina mwana naye. Pamusoro wedare, inini mudzimai wangu wakambozvikudzavo here? Zvamubvunzo kauya samusarondedze achinyatsoziva kuti havasi vake ndevako. wongu changamire ndakazvikudza ndikazvitenda zvikuru kwazvo. Isusu kana kuti inini, a clever man learns from someone's mistake. Hakuna munhu anodzidza kana asina kukanganisa. Hakuna. Mibvunzo yamuri kumubvunza murume uyu yakanaka kwazvo, ndo yaanofanira kubvunza achioneswa kuti mudare kana akudzokera kumba ngatiti sandrati alright ndazvinzwa, regedzai ndidzokere kumba kwacho. Tinotarisira kuti munhu anochinja mukurarama kwake achinyatsoziva iye ndiye auya kudaro, ndiye auya kudaro. Kana munhu auya kudare kupotera kuti ndiri ndega apa ndaita mutete. But isusu manje chatinenge tichingofunga ndechekuti munhu kana wapotera kudare hatina kukupa mukana wokuti uya uzotamba nedare kana kuzotamba nevarume vese nemadzimai ari munhu. Handiti mapawa techitarisira kuti munhu pana auya kudare agadzika vatezvara pasi apa, ambuya vari muno, mbuya vari muno nedzimwe hama kana shamwari dziri muno, munhu haangauye kuzotamba nesu. Endi zvakakosha kuti munhu nerimwe zuva anenge achibvunzwa nesu kuti aiwakaona kaiwe paya taifungidzira kuti uri munhu, ndo unhu hwako hwauri naye, nokuti rina manyanga pachezvaro haridii zvaro hariputirwe. But kana munhu amboziva kuti ndinofanirwa kukumbira ruregerero, ini ndinokoshesa vanhu vakadaro. Dzimba dzakawanda dzine nhoroondo muchidziona dzakamira dzakadai. Saka Sandra, ndinodzoka zvekare pauri. Wakasununguka wotiudza zviri pasi pemwoyo wako nenhau yemurume wako ari kukumbira ruregerero pamaziso pevabereki vako namambo, kana kuti nedare ramambo. Evidence achiita kudai akasike kutanga achikumbira regerero, kana achitokumbira regerero ndo zvaanoita saizvozvo, anenge achikumbira regerero chaizvo achipfugamira munhu sachiti ndasiya handichanoiti. Akasike kutanga akasike piri ndichidzokera ndichingoti aiwa musha wangu wandakavaka wandinotodawo, asi ndakaona kuti kuchinja agara atongori munhu akadaro asingatochinji. Imba yekutanga yakagara yakangopararira maparariro semu nevanhukadzi vavo. Iya yepiri zvekuti dai munhu aidzidza akangodzidzawo kubva paimba yekutanga. Ende chimwe chinhu chandinoona ndechekuti mumba medu rino chaimhora risimo, taizongosangana mumwe nomumwe abva kubasa kwake manheru, ukazoona evidence akufonera akutokumbira nekutsvaga mari kwauri, nekuti anoziva kuti akati ndipowo mari ndomutsvagira mari, ndichimuta mari oi mari oi. Saka unogona kutoona kuti ndo zvauri kudirwa kwete kudirwa rudo chairo.
pamusoro hatina mashoko nokuti uri kuti hauchadi kudzokera kumba. Dai wanga uchida kudzokera kumba tanga tine mashoko mberi kwamambo uchikumbira zvaikumbira. Saka kana uchiti tatenda taonana une rimwe shoko here evidence nezviri kutaurwa nemudzimai wako? Ya, ndingati pamusoro mambo wangu, mashoko angu andingade kupendera nawe kupedzisira ndekuti mumba panyaya dzemari dziri kungotaurwa nyaya dzemari. Takatora loan kubasa. Tese taitoziva kuti mari ikuenda kupa kwataita munhu ichadzoka iri zhinji. Asi kwakaenda pfuma uku ndokwatakanovharwa nanhasi pfuma isati yadzoka. Zvakare mudzimai wangu anoziva kuti ndiri munhu wemakomba, kubasa ndinoenda. Asi kana vanhu vari mumba vanobatsirana. Hazvirevo kuti pfuma mumba inenge isingauye ichibatsira tese. Inotouya vanhu vachibatsira vachiwirirana vachigara vese zvakanaka. Asi ese mazuva ekuti vanhu vaitukana mumba, vanhu vanenge vaitowirirana vachigarisana. Vanhu vangati tiri kutukana zuva nezuva tinopanana sei sadza kana mumba tinomupinda sei. Saka mashoko ari kutaurwa pakati pedare kuti ave nerusimbiso pakati pezvinotaurwa. Asi kutaura chokwadi isu mumba tenge tigere zvakanaka. Nyaya yakaita dambudziko mumba medu ndiyo yekupoya kwandakaita kwandinobvumana nhasi nokuti mukadzi wangu pose pandakambomutadzira handina chandakamuripa nacho. Nhasi uno ndaya kudare ndichiti mhosva yangu ndinoibvuma kana ndichikwanisa kukuripa ndochikuripawo nhasi. Hatina kutambudzika kwataita mumba isu kana kushaya rugare. Ndobva ndasiya mabasa angu akaipa. Ndasiya mabasa angu akaipa ndakaita mashoko. Nokuti chinhu chandinoda kutaura munyaya dzakadai taexperiensa zvakawanda munyaya idzi. Tinogona kushuvira kufara, kushuvira better life, but tese tinogona kuzongoona kuti but ane benzi ndaane rake rikadzana unopururudza. Nditi mapoa. Sandra, wakaenda kuchikoro kusvika papi? Ndakaenda kuchikoro kusvika tertiary education, kuita diploma. Good. Munhu akafunda haanetse kunzwisisa. Tiri kutotaura tsumo dzekumagrade 1 dzatiri kuedza kutsanangura. Ndaifungidzira kuti ndikasakuudza mashoko ekuti nerimwe zuva wakagara so unozoafunga kana wazosangana nazvo kana usinawo. Upenyu muridzi wawo. Handiti? Saka waona taramba tiri pauri, tikaramba tiri pana evidence, tikazochienda kuna baba vakataura zvekare kuti aiwa inini mwana wangu as long vataurirana nemurume wake vakangowirirana chete ina hana problem nazvo. Handiti? Because vanhu vanogona kufunga kuti kana takagara mumba vana baba nana mai ndo vana vanotaura vana baba panhau dzevana vasikana semi mudzimba dzakawanda vashoma vari involved panhau dzevana vasikana. Handiti? But hakuna mubereki kana kuti baba vasingade mwana wavo. Handiti wapoa? Dare murume aya ari kutraya nepaanokwanisa kutaura zvaanotaura. Ameno Sandra, hatigone here kukupa umwe mukanazve wekufunga nezvenyaya iyi uchizotipa mhinduro pamusoro pemurume wako zvisiri zvanhasi. Vamwe vakatombozama kunditi imbofunga, imbotora nguva yako nekumbotora mukana wako nekufunga. Asi
asi ansa yangu ndino So gupuro wakamupa panani? anga paina sekuru wake, mukoma wake, gogo natete. Evidence. mambo wangu Uri kuzvinzwa here zvekuti wane mukadzi? wangu Chinonzi rega ndo chiri mumaoko. Handiti? wangu Ari kuti yekwete hazvichaita. Saka mune gupuro ramakapanana muri vaviri kana kuti nevamwe vamakanga muina. Pane anori second here akariona gupuro richibviswa. Ne? Mungu mambo ndakanga ndiripo. Makanga muripo. Pachine chi evidence chaunofunga kuti mukadzi anogona kutsamwa kusvika paextent iyi but achizodzoka zvichizofamba zvekare. Handi mogara kunzvimbo imwe chete wangu nerimwe zuva tinogona kuzoshamisika. Pandakanga ndiri kumba kwamai ndichiti ndikagara murume akauya akati ndoda mari ndichidi ndaitora futi mari ndichinodii ndichinomupa. Zvinowanikwa izvozvo kuvanhu kana vatsamwisana mumwe anogona kuzotombotsamwa, asi isusu semudzimai wako tinongoramba tichikuti ramba uchitaura nemudzimai wako. Pane vambenga vaida kutaura avavo. pamusoro yechangamiro mashoko angu mazhinji mazuva atsanangura anaida kutaura inini angu anga ekutoshudha munini mangu nezvikeni nekuti ndiye wacho wandinaye. Mushure mekunge kana takagara mumba tinoziva kuti madzimai anoda kupiwa rudo. Pane zvatondibatawo zvakati wandei, hatiri kumupandukira munini wangu, asi pane zvandibata zvakati wandei zvachitaurika namainini kubva pamagara angu achita mumba. Saka nyaya yanga iripo ndeyekuti ndaida kuti dai aongorora makuriro akaita dare rino, zvatiri kuita nezvaari kudzidza nezvaari kuona. Ambaita munhu anoti kana adzidza unodzidzisa chi? Unodzidzisa vanhu. Nekuti chikamu chamunonyazonzwisa munonyazobva pekutanga mukadzi airegedza zvikwadi kuti mbayakanida ende iyewo mukadzi wakanomuda. Asi nyaya toda kudzoka pakare sekuti vakadzi mudzimba vanoda rudo rwakakwana, vanoda kurakidzwa kuti tine rudo. Saka ndandiri kudzoka kuti dai kwava kuri kunzi mainini vabvuma kudzokera mumba, munini wangu anga achifanira kupika pamberi pedare naatezvara, kuitira mangwana tikazodzoka muno tinouya tichitaura kushamwari hausiwe here izvo ndaida kuti mumusungirire netambo chaimomisa mudenga. Ndo zvanga ndiri kufunga weni kuti amba aita chidzidzo chekuti kana anosvika kumba akuziva ndine mukadzi mumba anomudikira. Mangwana mukana vadzoka maakuziva kuti chokwadi shamwari ione dambudziko, nekuti padambudziko ndo patati toda kugadzira imba yevanhu havanoanana. Izvo zvavanotaura vese haana chaasingandibvota bva patadai tadai. Ini kuti uone ndisvike naye pose panapa zimungu aita zvekuti aitwa kubva ku6 dzemazuva roira kunge chasvika kuma2 usiku achichema chema ndikusha ndodii mukadzi wangu. Ora chinzwa wanzwe nyaya yakaitika nemarwadzi ari kuita ndihaya todii. Sekutaura kwamaita haasi kuti baba havani kana kuti akavavenga kuti azouya kuno kupererwa, angasvika pekunyatsoona kuti handisina kuti ndodii. Saka inyaya yekuti iye dai mai vanga vabvuma kudzokera kumba anga aifanira kupfidza nhasi. Tove chekuti hatizodzoka muno, mukadzi azodzoka futi kuna baba achitaura zvimwe chete zvokuti ndiri kunzi ari kundidai nekuti anenge apfidza. Saka ndisingazozivi hangu kuti sekumira kwaita mainini vachiramba kuti akumba handichadzoka. Ndanga ndichifungidzira kuti muri kukumbira kudare kuti mambo achikumbirawo kuti nditaurewo namainini vangu mudare makateerera. Handiti mapawa muchitaura mashoko kuna mainini venyu. Mainini ini ndini mukoma waEverdale, ndauya mudare rino iri zvandiri kunzwa muno nezvandanga ndichinzwa mazuva ese zvakasiyana.
maini ndachikumbira kuti regererai munin'ina wangu mudzokere kumba munogara. Ava tinotenda. Nanhasi tiri kudzokana ipapo tichiisa maoko kuna mainini sekutaura kuri kudzoka kwamunoita mainini kuti iro mubhaibheri makanzi munhu anoregerera sekuti pamakatorana mukapanana mhiko dzekuti tichagara tese kusvika pakufa dai kwava kunzi muchato mungadai mamakatopika asi papasina 2 years. Saka sechikumbiro ndichikurememba rimwe dhei akakupfugamirai sekutaura kwaita kuti anopfugama akapfugama shuwa akakukumbirai tikaenda takaenda kumba uku asina kana chaaitaura achiratidza ndiri kurwadziwa nenyeshi zvinowanikwa ichokwadi akazviita anozviita hatimurambiri asi munhu uyo ari kuti ndapfidza kubva indofamba naye chamukadzi ukazonzwa wamudzoserwa nanati zva hauzoramba here chinzwa kuti paita matambudziko ezvino nezvino munhu anoshandawo pabasa rinoremekedzera kubasa kwake anenge achidawo chiremerera chemba yake nekuti hamuzozi mangwana hanzi vaita zvakati saka mashoko angu sekutaura kuri kuita ishe maini ndiri kudzoka kwamuri kuti aiwa munhu anoregerera. Kuna vamwe vanotombodzingirana nematemo vamwe vanotoitana zvimwe zvisakarurama zvakanyanyisa asi vanosvika pakuregedzera. Hanzi ire mari yenyu ibenzi renyu mari kuriziva makurinzwisa chimupai last chance tozodzoka muno munotanga kuuya neni ndinoswera nemi tosomhangara pamambo kuti aamba nhauya ichiita mupundikana sesu toita siya tanyorerana munhu ndambona mune bhaibheri rasumudzwa muno rosumudzwa zvekupedzisira chanyorwa pano pasine kudenga chanyorwa kana iye akazvipira ari pachokwadi kuti mukadzi wangu haanotangidza mangwana zvakadaro amene mainini mungandipindurira sechikumbiro ndanhamba 2 or 3 kukumbira sekuru vakamboita zvandakaita izvi pasina rinodai kukumbira kuti murume uyu apoterera anzwa ari kukumbira regerera. Baba tanzwa mashoko avo havaneni hazvendi akasike kutanga ichanzo kuna baba haisi dambudziko kuti kukumbira umaona dare rakumbira ini ndakumbira murume wenyu akumbira amene unoti wokudima kungodzorowo moyo wenyu. Kuona kwangu inini mukadzi wenyu hamunga munyengere patite inini mukadzi ndewenyu munonovhevhana panyowani mugadzirisa zvirimba menyu panyowani mozodzoka isitosvopasisawo kwete kuti mungatange kwavhevha vachikurambai kuti totida chiri ndifunge kuti munobuda baba ngatikuita 2 years tiri pano kuti tichingomunyengetedza mbudzi kuberekera pavanhu kuti idzingirwe imbwa still tichiri kudzinganisa imbwa. Sandra, kana waenda kumba take time handiti don't rush kutsvaga imwe imba handitika ipa mukana murume wako unozva unogona kustadha munhu kunyatsoona kuti kwawakaenda kuchikoro zvakawanda kwai kune varume vakawanda malekichara machichi zvese but nediploma rako rauinaro ndiye murume wawakada nyangwe azokutadzira but ndiye ndiye murume wawakadii wawakada. Saka isu chikumbiro chedu sekutaura kuita sekretari wangu matauriro avari kuita vataura chinhu chakanaka zvikuru. Takamboona umwe maneja wepagaraji rimwe remuno mutaundi aramba mukadzi mudare yowe but ndakazoona akabereka mwana nekudumbu wemurume wake wemudzimai wake wairamba mudare handiti ndiri maokei ndaya ndichisundawo troli yangu yo vachisunda yavo yangu ikabhadharwa naiye timambo mashoko enyu aya makataura toda kuatenda. Nhasi ndine mhuri yangu handiti mapoha zvikatibatsira. Saka ndaikumbirisa kuti kana wainda murume wako kana auya nevaangauya navo
usabate demo uchimhanyisa, mupe mukana wekuti mukurukure, chimubvunza muri tu mibvunzo imwe wanga uchitaura pano, uchimubvunza achipindura, kumubvunza achipindura. Nerimwe zuva tinogona kubatsirika. Saka dare renyu baba ndoda kuripedzera pano. Ndichiti zvingazoitika hazvo, but ngatingotarisai zvese tizviise kuna Mwari. Dai ndiri evidence handingarambwe nemukadzi mudare, hazvibude. Ndinomira kumira chaiko chaiko, ndichimirira kurwisa kudiwa nemudzimai wangu. Saka baba mukuru nemunin'ina, mudzimai wenyu mupenyu uyu aripo, taurai naye. Hamurambidzwe kutora dare rekwenyu, muri vanhu vakaroora mumusha umu. Ndozvatofanira kuremekedza. Baba taura zvakanaka chaizvo, akatari pindiri zvinenge mawirana ndozvino. Muri vanhu vanozikamwa makaroora pai mumusha. Ndiri kutarisa nyaya yenyu kuti ichiri kutaurika, nokuti baba havana matemo avakabata. Ameno mai vakanyarara, ndo vanowanzotsva. Mabanga ndo vanenge vakati ukaona wabvuma izvozvo ndiri kusvika ndichizviisa mumuti. Imi mune zvenyu mumba menyu, zvimwe zvakadarika zvatiri kuona, but makabereka vana venyu mukavadzidzisa vakaenda kuchikoro. Ipai mukana, indatopa mukana kumusikana wangu kuti afunge kaviri nenyaya ipi yatiinayo. Zvakare evidence zvipe mukana wegumboko nanga chinhu chimwe chete. Ukananga chinhu chimwe chete uchagara zvakanaka. Changamira. Ukananga zvinhu zvikawanda zvinokunetsa.